kulendi. Azvina kumira mushe kune vanhu vazhinji vari kuda kunzwisisa update yezvinhu zviri kuitika kuborder. This morning, South African immigration authorities intercepted 25 individuals attempting to cross South Africa illegally through the bush. The group was detected by a drone and successfully apprehended. Saka muri yeZimbabwe kune vanga vakateerera nyaya idzi kubva kudhara tiri kungoedza kungoudzana kuti zvinhu zviri kunetsa pari kupisa. Ndinoona vamwe vachiti apa pasi paborder rakakura kana iwe uchiziva padenga chete pabridge. Aitwa kana tichitaura zvekuborder tiri kutaura nekusango kwacho ndo patiri kuti pakatoshata ndo panga pachinzi madrone aya ari kunetsa. Drone rikangoenda mudenga rinogara raona vanhu ende rinoendeswa mudenga richizuma kune vanhu vanenge vachiona vanhu vabva kugarira kumberi. Ndo mabatirwo ari kuitwa vanhu iko zvinezvi paka investwa a lot of funds, mari dzakawanda dzakaiswa pazviri kuti vanhu vange vachibatwa paborder vari kuda kupinda vasina mapepa matsamba akakwana. Ndiri kuona vamwe vari kutaurawo ana malaicha anani vanomboya vachitira komenda kuita nharo hanzi pari kupindika zvakanaka pari kungoitika zvinhu zvaingoitika as usual. Kune vanhu vane mapassport it's okay, vanhu vari kungopinda zvakanaka zvakasununguka vachingoenda, but vasina ndo vatati chimboti ukaona zvakadai so chimbomirai kuita nharo, chimboisai nharo paside because vakomana regerai munokwadzwa, munobatwa, munopedzwa. Ndo zvinhu zviri kuitika, muri kubatwa ende munopedzerwa nguva. Imagine wotorwa vozonzi uchazonoreliswa kuna February, like what happened to those who were trying to leave South Africa in December. Vaiva vakazonobatirwa kuborder rekuBotswana up to now vachiri mukati vari 500 kudaro vakanzi vachazodzokera vachazoenda kucourt muna February. Imagine wobva watambisirwa mamanzi akadaro apa. Those people, the funny thing is that they were leaving South Africa, so they were denied to leave. Nzaiwa imime mapepa enyu dzokerai nekuBeightbridge border. Saka ukaona kuti zvinhu zvokuti zvagara zviri kungonetsa kutobuda kwacho orambidzwa what more kuzouya. Saka zvinhu izvi vakagara varorwa maoperations akawanda. Border Management Authority iya ndo payagara pairi kurova basa kumakore esa aya zvanga zvisiri kumbonyaonetsa because kwanga kusina zvimwe zvimaorganizations zvakaita sana Border Management Authority zvinenge zvichinetsa. Izvezvi so pari kubatwa munhu semunhu. Ndo situation iri kuitika kumaborder. Andimbofe ndakataura zvinhu zvekuti ndozviziva kuti kune vamwe azvifadze kunzwa, but ndo zvinhu zviripo and ndo situation yakamamirire yakaita. Mukanzwa kuti drone paya musazotorere nyaya yacho kunge zviri easy. Hatisi kuramba kuti vamwe vari kutosvika vasina maningi kudaro. Nguva dzinosiyana, vadzimu nana mwari vamunonamata zvinogona kungosiyana musi wacho pamwe zvinenge zviriwo zvako, but zvinhu zvizhinji zviri kuitika. Manumbers ari kuramba achikwira evanhu vari kubatwa vachidzoka kuda kupinda muSouth Africa vachishandisa border vasina mapepa. Saka tiri kuti it's bad news kumaZimbabweans vasina mapepa vari kuda kudzoka kuSouth Africa nekuti pari kupisa. Ndo nyaya iri panapa ndangondiwe nayo ndakakubatira mhuri yeZimbabwe. Ndisingapedze nguva ndisingatambise mukana ndiri kuda kubva ndatongozivisa vanhu vakasvika kudhara vagara variko kare vari muSouth Africa vanodawo kuzoregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastudy permits, vane mapassport chete. Pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen. Namba dzavo ndodzo dziri kushowa pascreen idzo paflyer. Torai mutaure navo vakubatsirei, vakuregisterei, vakuitirei zvinhu zvenyu zvitotanga kutokufambira izvezvi so.